hongu ndomublame pamusakapei ndinomublame nemhaka yekuti murume uyu haana kutombobvira andiudza kuti inini Samwedo uyezve ndichitanga kugara naye makadziswa nani naiye ndo wandaitoenda naye kuBhawa. Last week akastroka muBhawa wakati wakatembedzana akustroka akastika upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko makadi enyu vatereri vepaZigo TV. Aiwa ndini wenyu mutumwa Masango awo weparugarapo paAC 35 muna Mambo. Aiwa tiri kuti huyai vane matambudziko akasiyana siyana. Tiri kuona vamwe vanoti manje takasvika ipapo tichazoburitswa mumaTV umu. Aiwa tinochengetedza chaizvo ende chatisingabvumbiri chekuti vanhu muchishandirwa mumaprivate umu twa maphotos kwete. Aiwa tiri kutika matambudziko akasiyana siyana ari kubatsirwa achipera. Back to sender tiri kuita, malock sender tiri kuita, vane matambudziko ekuzvimba matumbu tiri kugadzira makumbo, musana isiri kufunctiona zvakanaka. Aiwa zvese zvitiri kubatsira vanhu. Saka parugare ndopamunouya. Saka ndikuti tiri pano paZigo TV tikuti aiwa makomborerwa munhu wese tiri kuti aiwa wanirwa nyasha naMwari ukomborerwe. Amen. Nyaya iripo ndeyekuti nda kuti dare nyararai teererai dzimwe mutibatsire kutonga pamusoro. Nyaya iripo ndeyekuti murume andibudirawo pachena shangu tsikavoswo mwana wamai tinozviitirei hatisi kuti isusu toda dare redu sekupe mutemo. Unozoti kana wakagara so kwada kudonha nokumuzobata basi unozviziva kasi kana wakadai so unokwana taurapo ndikumbira kubvunza ari kuti ndowabudire pachena pakudii ndikubatsire mabhaku pamwe kushamba goti mai kumba kwani kumba kwemurume ukaona mukadzi akuuya newe kudai muchikuda imba imwe chete kuratidza kuti pane zvimwe zvinhu zvisiri kufamba zvakadii. Saka ubvunze isu kuti ari kuda kuti andibudire pachena pakuita sei. Chambomusumudza kuti iwo auye muno mudare ndochaari kuti iwo taura pamusoro pedare. Amai vanopinda muBhawa saka wangada kubvunza mubvunzo sei ayo indachiti muwabvunze iwo unoziva shona inoti ukaona gudo ratota mahobi gumbo wabvira chi unorevei havana kukwira dare mahara vakwira nekuti vaona kuti nyaya iyi yabvira kare yakauchiadreswa zvinopropa chitauri pamusoro pedare. Amai vanopinda muBhawa vanosvika pamba leti. Ini ndakasvika pamba most of the time ndinobikira vanhu ivo vasipo vachipinda mumba 11 12 1 wasvika wadhakwa hapararike kushauta panombomisa kuchana so ukumbira regerere papo wati amai avanopinda muBhawa uno rimwe here zuva raukamboenda namai vakuBhawa hachina urachitaura zvavo famba nimwe ndatopedza pachena wataura zvavanoita havati ndinoda kudirwa pachena. saka uchavada here handichavada hauchavada koyo pavaipinda pawakwatora kungasingapinde muBhawa ungasingapinde muBhawa kokunwa akavadzisa ndiani handiziva. vane kangani vachipinda muBhawa zvaunoziva iwe ayo teerera zvanda akakawandisa wainyararire daimbotaura nehama dzacho sisi vake varipo panapa ngavawe pasera Sisi vamwe vaipabheji weku mugare pasera imimo munyara sisi vataura kuti murume avabudire pachena iwo toda kuti ungotitaure unogara kuti very good titaure kuti vanhu vanogara sei kumba kwava. ini magariro avanoita vanhu ava kazhinji kacho vamunini havasviki kumba kwavo. Kazhinji pavanonetsana ndinoshedzwa nevanhu kuti mama uyai kuno, bamunini baba vari kunetsana namama kumba.
ini ndakapedzisira kuzovaudza kuti bamunini nyaya dzenyu dzinaneta nadzo kumba kwedabho kachamakabvisa imimi chitsvagaiti rori muise munhu murori neni hamuna sadomo momuterekedza kuna baba wake kuchitumbisa ndopatakapedzerera. musazovawanzira mubvunzo musawanzire mubvunzo avasiyei varidze nyaya ndahavo indira kudzoka kumurume iwe murume poindi yangu wayanesevhisi wati wewe amai ava vane kakawanda uchivaregerera iwe vachienda kubhawa iwe usingaende handitika nhasi nonguva yareba amai ava vachienda kubhawa zvaunoziva iwewe wakuti nhasi hauchaita sei pane zvaiuya naamai ava zvawaibenefita zvaibva kubhawa nhasi kubhawa kuye kwanga wakatarisira kuti komazi konguva refu ikwakuti uda tokanaka nhasi amai ava akungouya vasina chavakabata wakuva hauchavava ndomuonero wangu wandiri kuita ini amai ava pavaibva nguva yese refu yawadhonza navo vaiuya nezvinonaka chitaiwa mabhoi pinda ndinemubatidi tirari nhasi kubva kuye kuya kusina chichauya wakuti iwo hauchada mukadzi ndizvozve ayo marambiro andiri kuita mukadzi kana ndeyekuti tofanira kusiyana tese tiri wapenyu bo ndiri kuona life yangu yaindenje ndine maaudio andinavobvumira kuti amai ava vaende kubhawa ayo handina kubvumira aiwa nekuti ndakubvunza mubvunzo ndikati inini iwewe une nguva yakareba zvakadii amai ava vachienda kubhawa iwewo zvaunoziva ukati kakawandisa iwewe unoziva here kuti kubhawa inzvimbo ine hunhu saka rekazimbabwe ine hunhu husina kuita zvakanaka sei wakaregerera zvinhu izvo zvichiitika ayo handina kuregerera ndine vamwe waitira kuda kuti gadzirisa but ndiri kuona kuti munhu iye anopesera awengu aiwa shamwari ava vari kuita indirect toda direct handiti toda kuti iweyo wakambomuudza here mukadzi kuti usaende kubhawa andakamuudza akati kudii but ndiri kuona ari kungoramba achi akati amai makanzi nomumonyi usaende kubhawa makati kudii kwete haana mbobvira atombondiudza izvozvo ende zvaari kutaura izvozvo akutondipomera full stop amendo bawa handiende mama amunwaona hongu ndomwa ndotenga njinwira pamba nokuendawo kumapati kunenge kuine vanhu alright mane makore mangani nemurumo 21 years 21 years hongu pa 21 years manwa makore mangani ndinonyanya handina kunwa zvakanyanya zva makatanga rini ndakatanga zvamai manje maiso hongu alright munoziva kuti umai wakabvira kumaumbwe umai kupractice umai hwemumba wakabvira mumaumbwe ini ndina mai ningi ndikabvira kumaumbwe ini ndini baba ningi zvabvira maumbwe ko kana matanga machembera zvakadai so mane makore mangani muchimwe ekunwa wawo ndakatanga zvamai manje gore rinori muri kuona sei mafambiro amuri kuita rwendo rwenyu rwakafamba sei rukufamba sei inini pandandichinwa ini ndasinganetsane nawo nekuti iwo havagari pamba amai haisi reason ati muri kuona sei rwendo rwenyu mafambiro aro nemereji yenyu inini ndikuona zvisina kumira zvakanaka hazvina kumira zvakanaka munomublame here murume uyu makwirira dare murume ndii munopa judgment nyaya yenyu makwirira murume wenyu dare kasi munomublame here kana achiti mukadzi handichada ndiri kuona upenyu hwangu usina rwendo kwandiri kuenda hongu ndomublame pamusaka penyu ndinomublema nemhaka yekuti murume uyu haana kutombobvira andiudza kuti inini samwedo uyezve ndichitanga kugara naye makadziswa nani naiye ndo wandaitoenda naye kubhawa tichoenda tese kwaigara mai vacho kwakatumba mati mamende kubhawa mati mamende kubhawa makadziswa naye pinda mese kubhawa ndadziswa naiye tichoenda tese kwaigara mai vacho kwakatumba uchiri wapenyu saka ndiye akakudzidzisai ani nguva yakadi yakudzidzisai asi pati makatanga manje mati matanga chinwati bona tinamamai pamusoro imama naimamai bhawa chairo riye noridzwa maredhiyo riye maspika hunhu vanhu vanopinda mubhawa ivo vakafanana nevanhu vanoenda kuchechi kwete ma chii vakasiyana chii
ina nyatsoziva nenyaya yekuti ina ndimupindewo mbava macho ngabati mumwe ndiye akatanga kudzidzisa kuenda kubva aiwa pawawa padora tina kunzwisisa mambo vabvunza kuti murume yenyu makambonwa naye wawa here ndikati hongu ndofunga ndatadza kunzwa ipapo mazotaura makati ndiwanaenda naye kubhawa chienda kukatumba but ine unogona kutadza aiwa mbava ndinambobvira ndapinda naye asi kuti taitenga chinonwira kwaamai vacho ndo zvapa kuti imba yenyu tingarambe ichitenderera uye ada kutaura ndichapa mukana ndo vachataura vachiteedzana ndo zvakupa kuti imba yenyu ive nemutsemu nhasi kunwa wawa samunozoita manwa wawa munhu wese ukaona munhu wese anoti ndichamunwira wawa ende zvishuwa kana anwawo zvishuwa anobva aitozvito zvaaita sei zvaapromisa umwe anobva ati ndichamuputira fodya kana aromba njanoita sei saka imimi zvamunoita mumba kwenyu mukuzviita nokuziva kozi anzi munopopota kana maita sei mamwe kasa isiro ishu iri panapa munoda kubudirwa pachena handi ndizvozvo ini ndiri kufungudza kuti imba yenyu mukuipaza mega nokuti uyu ati chinhu chimwe chete chaata nyaya yekunwa wawa ndizvozvo kashama ndo chinhu chete chakanganisa imba yako ndichocho chete chinhu chinoita kambani newawa saka nyaya iripo ndeyewawa saka ini ndoda kuti nditiwirirana nemamai uyu zvakutaza kuti hachakudai asiriso asi zvamawirira mudari muda kuudzwa pamunofanwa kugadzirisa ndo paripo nhasi kana muzodzoka rimwe zuva mukudzoka kuzorambana zviri pamutemo ndokunge taona kuti imba haisi kuita sei haisi kufunctiona inini ndo maonero angu inini amai sisi wangu ndikuti doro ndorapaza imba yenyu ndizvozvo kashama amai akaregedza mukadzi wako ndizvozvo aiwa dambudziko ndirori vanoita chifambiro ndina kubvunza nekuti inine ndisipo mukana munhu achipinda tuokoro kanenge achimboita nezvei ari muwawa sisi wacho anoziva wanitonoshedzwa last week akastroka mbava vakati vakatembedzana hausi kustroka akastika bvunzai sisi wacho vari kuramba kuti hawasiwo wakamutakura ikasitira kupa mukana wogadzemba nokuti problem iyi haina nguva mune 3 months muchinetsana yaane time yaane time naisisi yaane nguva anoziva yaane time but iwewe panopangu pandaona zvokuti iwewe hausati waendesa pfuma kwaatezva ndisati saka uri kuona kuti matambudziko ako nhasi soka uri kushaya kwokuachemera ukushaya kwokuchemera nekuti atezvara hauvaziva kana ukaita dambudziko uringoperera kuna sisi chete sisi havasi ndo varidzi vomwana mwana uyo anovaridzi vake nokuti kana vakamutaura kuti zvauri kuita stop anomira but sisi mwana anenge uivavo pamusoro paizvo zvatemboka sisi ava vanga vachitaura pandini vapedzisire vachitiva kuti kana waona kuti mumiri wangu ari kunesa saka rori uise zvinhu zvako zvese inini ndinokuperekedza kumusha kwete sadomu ende hauna chawakabvisa ndo zviri kubvunzwa nevavo wakaroora here mukadzi ada kukorekta panzi sadombo paipa vati nokuti hauna chawakabvisa nokuti dombo wacho hauna nokuti kana ukaroora ndo panowanika dombo asi kana usina dombo konga ndomumara dombo kuti handi ndiperekedze kuosina kumbopa chinhu adombo tatinayo akakushaya kuti tione ndikutenda kuti mabata maareas ane basa kasamai vari kuzvirovera imba yavo nezvibhagera saka ndinoda kuti tidzokere futi pakuzvirovera imba yavo nezvibhagera nokuti amai avo tembo kune vanhu vasina nasa dombo dzimba dzichinetsa zikadziriswa basi chifamba amai ava vatongorizvo munhuwo zvakasina avasisa kutsigira mino wavo handizenda ndakumbopa mukana vatatu varapa uda kutaura ndikuona ihombe dakugadziswa kana amai nababa baba chokutanga hamuzi makwira dare dai mava muri mimi makwira dare maigona kubatsirwa kunzi mimi murambe mukadzi asi akwira dare ndi mukadzi ari kuti magariro anda akuita nababa haachandifadza nyaya hombe ipo ndekuti amai mimi muri kufanira kusiya kupinda mubavo mubatsirika kuti musha wenyu uita se baba opiwa mukano kuti vadzokere vaende unoona kuti unhu wenyu uye wachinja here mabva mudare muno
ndakabvunzawo kuti amai vakaiti mubva wapinde asi kuda kuti pavakapedzisira kumadoro vakapedzisira rini ini pandakapedzisa kunwa doro patwane 3 weeks. Patwane 3 weeks. Hatungoti mainwa nestress kuti murume asikuwirirana. Nokuti murume anga abuda mumba, akabuda last year, kati notori ne2 years murume abuda mumba. Achigara kuti? Aienda aitoita mazuva asingauye murume uyu dzimweni dzenguva. Ndo nyaya yamupauta nezvayo murume. Iyoyo ndo nyaya. Dai baba vasina kuita nototi ndadari netinopa mukana. Vasina kuitokonya taiziya sei. Mamusingazive mambo nekuti nandichiratanga ndateerera zvamamuchitaura. Inini kuti ndimwe hwahwa inyaya dzestress. Ende inini mumba wangu asingapinde. Asanyepera kuti ini ndaipinda mumba. Ndaituma vana ndichitotenga doro rangu ndichinwira pamba kuti ndiwane hope. But nasamai sachishino yataura mutauro wakumanyi zanzi kana muchida kuti imba yenyu igare zvakanaka chibva marega kunwa doro. Nokuti hapana munhu akanzi arega kunwa doro abva afa nokuti angasingana. Unless and until vanzi nadhokota chirwere chako ichi ukarega kunwa haunofa. Munomuka mamba vataura kuti zvivhitivhiti zvamuri kuona izvi zvanyangadza dare redu kuti kwabushu inumber 1 chiuri. Kwabushu inumber 1 kuramba navanhu. Tinenge tinofanira kuti vanhu vatinotonga munomu kana vanoti hatichadanana toti ya muchatonga upera. Achidaro zanzi imimi enda muregerwa uiti ndichamutaurira nokuti auya kuno yoshambo rwakabhuya kuno kudhara watanga andini saka dare kutaura kuti toda tikukukumbira kuti chimbotambira zvatataura kana zvaipa uchazodzoka wotaura kuti one mukadzi uyo wamakanditi garai naye zvaari kuita uri unizwisisa vakuru vakati 1 haarwirwi vanoti posha haarwirwi 2 haarwirwi kana ya3 ukandidyunga musenda akudyunga futi nokuti wandibvira kuri saka rino dare rinokutanga nhasi handii chiteerera zvataurwa namama saka toda kunzwa kuti imimi amai munoti kudii nezvataurwa nemurume wenyu ati iye nyaya rinetsa kumba kwedi ndehwavo saka ndinokuzvitambira sei kundozvitambira nogona kuzvitambira nogona kuregedza hwahwa zvachose sokuti hamuzomunyadzisa dare rinori muchizouya nemurume wenyu kuti munhu wenyu uye tasaimuone zvaakuita awanikwa akasitika mubhava aiwa nokuti uyo anenge ane mukana ndimune mamupa mukana iwo ane chokutaura anenge achitaura kuti tasai munhu uyo wamakati hamusi uya kuti ndisiyane naye awanikwa mubhava akaita se mazuva ano kwaane uchenjeri unotorwa pikicha muri mubhava makatodhakwa zvenyu tinonyara panapa isusu saka tokuti imi mukuzvitambira sei hongu inini ndazvitambira munogona kuregedza here mambo doro rinoregedzeka kokutuka mambo kutuka uka iye aiwa kutuka hongu mambo tinotukana mamunopindura ndo zvinhu zviviri uyu ndikudzwisisa munoziva kuti kana munhu abuda mumba anotsvaga kuti mascapegoats kwakawanda anonongedza nangana kasi iye ane kake kakareka kaari kuhwanda nako ndiri kusvika kwaari ndatiko kutuka hongu mambo moregedza uri kugara kupi unaye muchinda atogara pambaipo anogara kupi naamai togara tese pambaipa number 2 komate chimbomereba ava vakubvunza kuti unogara kugara pawa pambotaurwa panapo wabvunzaiwo kuti unopa mukadzi mari here wati kuti pandamubvunza zemari hapana aiwa ndomuwavha ndakuda kupa mhosva iweyo vati murume akabuda gore rakapera kubuda nekusaita bonde here kana kuti kubuda kwakuita sei kubuda kwakusaita bonde nemurume kusvika pareshi vachigara vese tine 2 tine vaviri mumwe ane 13 years mumwe ane 8 years muiri yekuya kudoka ndekuti aimire ndokudidaiso chikoyo mama mfiti
zvakudawo inorya ndikudodidai zvinokuita spesana dai nokutora daichiwa kugawani inoenda kugawani nokuti nezvikonzero zvinoti dai nyaya yapita kudhara atenda hangu. Saka murume wewe wandoona une weakness mukadzi akubvumba pamberi pedare kuti donora ndinosiya nekutuka bonde ranga uchimunyima pagore rese mutigara mese zvinofanira kuti zvidzokerwe pakare. Murupa instruction muziti papi pasiri right. Mukamupa instruction anogona kutadza kuitambira nokuti pamwe iyeyiko ane problem yake. Chatanga ndaona uno munokwanisa kura nhasi unopa zvakwana mumba. ndo ndikuti ndichatanga ndaona uno wake. Unoona uno wake aiwe shamwari wakambopinda mudare nemukadzi wako hausati wewe kana iwe uchiti uda kuzotanga waona munhu wako unenge wakuzvitora papi because dare rabata nyaya dzichiitika kumba kwako iwewe uyo akawanikwa ane mhosva dzaanofanirwa kuti aita se agadzirisa pakupedzesera achitoti achapfugama pamberi pako ukumbira ruregerero pane zvaanga achiita se achiita tobva tanyatsoona zveshuwa kuti munhu uyo kana akasvika kumba akunoita zvinhu zvine amai chaivo. amai fugamai endeyako fugamai Kamsoro. Tarisa mumwenyu umuda kurova naye haisi Tyson Jack Paul kai baba waningi unovaziva zita remwana wenyu kubva nhasi handifungo ndodzoka futi muno mudare nenyaya dzakafanana nedzandaa zvichiitika tiri kumba kozi vanhu vese havakateerera nokuti musi wamuchadzoka mudare munongosangana navanhu futi ivavo but vachazokuitai munhu umwe womangama. Saka tiri kuti isusu kumbirai ruregerero panozva dare raona inini ndine mhosva kunyange ndini zvangu ndakakwira chii asi dare rapa inini mhosva ukumbira ruregerero. Abaleni ukumbira ruregerero kubva nhasi hauchandoona nchipinda futi mudare nomusha chose. Aiwa mudare hamuna basa kareya uno nezvamakambosiyirwa kuti azokutizai kuba izvozvo zvokutaura pamusoro rodzokodza zvi zvakare. Abaleni ukumbira ruregerero rumurume wako handichazviita futi zvakare zvose zvandaiita ndasiya. zvose zvamaita kumwa nokutuka ndizvozvo hapana munhu anomboda kuwa bonde nemunhu ari kuba bhawa ari mukadzi anokutangira kupinda anonoka kupinda mumba ndongofunga kuti akaguta kuti ari kudzora unyepe pamusoro imambo asi dzimwe nyaya mambo ka aiwa kachingotambira ega zvimwe zvavo zvongotambirwa kakuti nyaya ifana kungizira kuti ndo zvamunai muchiita mazinzo shamari mudzimai wako akuberekera zvinodaiwo shamari akabatwa zvake nezvinobata ndiani wako shamari mukwasha usaizvipinzi aisiwo zvawaurira munomo wauzonzwa kana uchida kureva pfuma kana usingamusi aisi mhosva yangu pavana vairi iwe kungoteerera uchasvika mukana kuti ureve pfuma kana wausvika not now apa chimbosiya because ipapo ndachambubvunza kuti uramba mukadzi uri ani ndachambubvunza pachivanhu chedu naida kubvunza kuti uri kuramba mukadzi uri ani tsvakire kuno nembona naizikana ende munoroora baba ava mudziyo wegirasi muso unopudzika ushaya kana guru rokuita sei rokunamisa kasi kana ukaendesa zvaukaendesa unodyora zvapwanyika uita sei ozvipa varidzi vazvo pashoma ndakaendesa watondiziva zvakajona
haisi nyaya yemawirira mudare kasi kana wakazoendesa mutumwa wako hatiutoona kapana kwatiri kuenda kana atezora wakundiramba baba wakashaya ndakaenda wakandishedza wanamo ndakaenda baba wao vakashaya kasi vaikuziva vaindiziva kasi wakakuita zvokuti uonekuoka handida kuita zvokundiona listi rako naro alisi wako vasati wandipa unongozikanwa kumeso noti kumeso zvimwe zvidiki ndakabvisa zvimwe zvidiki iwo shamarika inzwisaka nyaya iri panhaisi yako plus kana uchida kuvaka hanzvadzi dzako ka usanyopinza mari kumastering nyaya yekuma inini timing yangu ndoti vanhu timing is wrong takaimaumba chiriti chiripo iwewo nhasi uri kungoya zvokutinisa hanzvadzi yako uchizotsvagawo ground rako ramangwana ndanakidzwa negarwe chese chapinda mumvura kana chichiendera sei aingoenda chete sekaziva ndinotarisa kuti muve musa 19 musa 19 muri kuuya kungozotiudza kuti mukugara zvakanaka here mukurarama zvakanaka here sezvo iwo wati akumberereke mudzimai wako andizozvo munotangisa pata kusiyirai mumwe wanzonzi yako iripo here ende mugara pasi naamai guru mwanzwa mai muchigara zvakanaka muwirirana mufambadzira zvakanaka mudzoka musa 19 muzodikufamba sei handichimbomira mukuchinda nhasi hauna nguva kana musa 19 hauna nguva mukana wako uchazowana waitawo unokuteerera ende unosaina muchini une zvimwe zvaunokuwedzera zvakwana chienda mamasiya idoro imi munyari